Edgar Chagwa Lungu, the sixth president of Zambia's family, successfully appealed against repatriation. Zalapena mashoko buda panguwa ino zvoonekwa kunzi aiwa the Lungu family panguwa ino aiwa vari kuramba ende havasi kuda kuti vanoti the body of the late aiwa ECL, the former president weZambia, aiwa arepatriatiwa adzokereswe back aiwa kuZambia anoitwa a state funeral panguwa ino. Ndodwa subscribe like on the bell icon. Tibina munhu muzara nhasi munobuda nyika muchinzi appeal failed, no movement of ECL's body to anywhere by anybody. Former First Lady Mama Esther Lungu family appeal. The family of the late Zambia's sixth president, Dr. Edgar Chagwa Lungu, they successfully filed an appeal against the judgment delivered on Friday, 8th of August 2025 by the Gauteng High Court in Pretoria. Earlier, the South African High Court ruled that Zambia's government could repatriate the body of former President Edgar Lungu and give him a state funeral despite the family's opposition. Acting Judge President Aubrey Ledwaba delivered the ruling and emphasized that public interest orders override personal wishes when it comes to the burial of former head of state. He was part of full bench of 3 judges. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino kuchionekwa kunzi aiwa the family aiwa Edgar Chagwa Lungu panguva ino haisi kuzvigamuchira nokuda kwematensions aripo between akanga aripo between Hakainde Hichilema aiwa naEdgar Chagwa Lungu. Zvionekwa kunzi aiwa the family inonyatsa kufila kunge aiwa nyatsa kudhivhitwa panguva ino, and panguva ino vari kuzamawo kuitawo zviro zvaidiwawo nemufi panguva ino vachirespecta zvaakasiya ataura kuti Hakainde Hichilema haafanira kunge ari pafenharo yake. Timbotidzai mafungiro enyu motokudii pamusoro pechitiko ichi aiwa chakonzeresa panguva ino aiwa musouthern Africa. Bvira kumasection medu zvafungiro enyu, musaona subscribe or like, chota on the bell icon.